vachangamiri tinganomutsa dare vamwe baba havasi kunyatsonzwa zvakanaka baba vari ikoko bp yavo yanga iri kutokwira kutorutsa vachitorutsa saka vava vatomborara uko saka ngoti dare riwane kufamba zvichienderana nezviripo. Ane vamwe vashota here patatiri tese mama vasusumidza kuti vauye. Kandanzwa zvakanaka ngatiende nevaripo. Kachangamire mhuri iri pamberi pedare renyu imhuri yekwaMujuru yanga iri kuseri kwechuru kuna chiremba anga ari kutarisa dare ravo. Vanga vakamira sana baba ipapo pana Common Mujuru, dambudziko Fidelis Mujuru, Augustine Mujuru, Fungai Mujuru, ndo vanga vakamirira mhuri na takura neNhau. Chiremba abvunza kuti imi mhuri sei mapanduka, sei muri kupasa musha yanano pakati penyu akasiyana mangove vanhu vanoita uyu zvake zvake uyu zvake zvake. Ko banya renyu rakashata nemhaka yenyu? Inga muri makachengeta inga muri makachengeta asi nhasi uno maakurasa mudzimu wenyu sei? Mwakuiswa mavave kumarinda. Imi pwere imi mese imi marasika musha menyu hamuna chichiri kunzibanya pazuva ranhasi nokuti makaritanyanga. Asi ndoda kuti muzive kuti banya iri riripo. Hapana imba ine zvinhu zvemudzimu yakapazika here pakati penyu? Pane vamwe vane rudo rwokuti dei tataita kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka, asi vamwe vanenge vachidzonsera kumashure kuti dei basa iri risafamba rokuti mhuri ive nechimwe chete. Munoziva here imi kuti muri mudare raChaminuka? Imi muri vana vamuchatera, ndo panobva nhaka yenyu. Asi ko always ari kupi? Zvikanzi akashayika. Zvikanzi baba vako ivo musekwiwa varipi? Mamba yakaiswa parinda ramuchaterwa nemhaka yenyu. Muri kupumhana pamhuri yenyu. Guva rakaiswa dombo sei musina kuungana mese? Zhanje Fungai Mujuru wasirei deze musha menyu? Ndikuona madeze achiridzwa, asi dambudziko riripo nderekuti munonyeperana nenyaya yekusabatana paumba penyu. Mumusha menyu mune makona mamwe aiiswa nevanhu vanenge vakunyepera kana kuti vasingagoni kufamba pamwe chete nezvaiitwa nevakuru venyu. Uye imwe yave nhaka yemusiyiranwa yakatoitwa nevakaenda mbiri, ndo vakanga vanoromba zvinhu zvakaipa zvakukonzera kuti muve nemheremhere
kochemera akaendepi? Vanga varipo vabva vapindura kuti akashaya. Musha uyu une vanhu vapenyu, asi vamwe njere chaidzo hamuna, dzakatofa. Chaminuka akanongedzera akati apinda mumusha menyu muchiri kuzviyeuka here? Chaminuka ari kuda kubuda, imi muchirasika. Pfuma dzirimo mumaoko menyu asi hadzibude. Vamwe vana vanenge vava kutya kuti tingagogamuchira sei mudzimu iyi isu tisingaone gwara rakarurama. Dare renyu riri kuti dai madzoka mudare hamuchade nhambwe dzimwe chete. Imi muri kufamba makapesana, mava kuti uyu mhuri yangu, uyu mhuri yangu. Zvava kuuya pakupanduka. Vamwe vanobva vafamba vachindouya kuti vatsvage gwara ravo ivo ringavanunura pane zvavanenge vachiona pachavo. Pavanozonge vava kusangana navamwe vanenge vava kunongedzerana navo. Musekiwa uri muchenjeri, vamwe vako vanotototi wakaipa. Samuel, une iwo pauri iwe nhamo yoga yoga. Mumusha menyu maita matemo. Mumusha menyu maita matemo ekuti pamunenge makatogara, magariro amakatoita pano, makatogara yenyu ndo panenge pakatovhika matemo enyu. Asi mukangobuda panapo yatoyo hondo mazvaka, hapana anenge achagamuchira izwi rinenge richibva pane umwe. Vana baba mese mune mhosva nokuti munoruma muchifurudzira, hamugoni kuvakiridza mhuri yenyu. Mune ngozi yakaparadza imwe yedzimba yakasara isisina munhu. Munowirirana nazvo here? Ngozi iripo kwamuchatera. Kana nemuvazukuru makona aya ari kubata achirova, tsindika aripi? Mwana watsindikwa aripi? Akarasikira kupi? Makamufambira here? Dzimba dzokutsva dzakatsva sokuziva kwamunoita mukagutsikana kuti dzakatsva. Asi munoziva here kuti moto uyu uri kuburitswa kana kuti uri kuburitsa chinhu chakaita sei? Imi munoda kurohwa nemhepo ndokuti mugone kupangama, munzwisise kuti pakati penyu pane kubata kusina kunaka kuri mukati medzimba dzenyu dzamava kusairirana. Akapisa imba yenyu munhu chaiye. Imimi munongonyaudzana kana kunyangadzana nedare, hamudi kuita chinhu chimwe chete nokuti hamufari kuona umwe munhu achiita zvinhu zvinotaridza kuti zvinenge zvakaita sebudiriro. Akaisa hanzu ndiani? Akazoronda, akazoronga kuita navamwe, akazorega kuita navamwe nemhaka yei? Izvi zvaive zvine urongwa hwemhuri yose. Zvakaitwa paguva ramushakabvu hazvina kunaka uye hazvitenderi kuitwa. Asi akaita izvi ngaabude pachena, zvimunongedze, ngazvive nemunongedzo chaiyo. Zvemhondoro zvinobuda zviri zvemhondoro, asi musaite mawedzero amuri kuita imimi pamusoro pemhuri iyi kuti maakuipisa mhondoro yakachena. Mumwe achiti dai yauya mumba mangu, mumwe achiti dai yangu yauya mumba mangu, imi muchiwedzera makona amaakuita mabvutidzanwa noroondo, ichikura huipi huchikurawo zvekare. Makona amaakutsvakira mudzimu ngaabve mumusha menyu. May 2023 pakaenda komboni kuHarare kundotora dombo. Tete vaive varipo, ndimai Manhenda natete mai Chibata moto. Asi pavakaenda ivo kundoita basa iri, handivo vakanga vari paurongwa hwokutanga hwekutora dombo iri raifanira
kunge rakauya kuzogadzwa panzvimbo yaraive riri. Ndosaka vamwe vasina kusa kuzobatana neurongwa uhu kuti dombo iri riitwe sezvakanga zvataurwa, kuti vakanga vachitungamirira urongwa hwekukoromboedzwa kwaiitwa mari dzakanga dzichiunganidzwa kuti dombo iri rivakiwe kana kuti ribatwe, ritengwe, riuye panzvimbo imwe chete. Hazvina kuzoita saizvozvo. Aidhimaya anga akupokana nedare, akuita zviri kunze kwemutemo. Akanzi anofanirwa kubvisa musiyano pakuna Ishe nachiremba nokuti ari kunongedzera zvisizvo. Baba vemhuri, mirai muri vana baba, kwete kuita vana baba vasina kurongeka. Imi murimi vana baba vacho. Ivai nemhuri imwe chete, kwete kunongedzerana. Vose vainongedzera nyasha mujuru kuti ndiye akauraya muchatera vanonyepa. Baba, ndimi munofanirwa kuripa kukanganiswa kwakaitwa kuna namai venyu pakubatwa kwedombo. Imimi sana baba, mapira ngaasaregedzwe kuitwa, ngaaitwe ari mudzimba dzenyu. Banya ngapachenurwe pabanya, uye rovaiwo makuva. Kuti ndiite basa renyu iri, chiremba anoda mombe 5. Basa iri rinofanirwa kunoitwa pabanya, ndokuti zvese zvifambe nemuronga. Munobvumirana naro here dare iro kana kuti muchi Dati dare iro marinzwa munobvumirana naro here kana kuti munopokana? Sorry, ma'am. Regera iyo imba yacho yese taurako Kugadzirisa wangu pane pandaona pareswa matauriro aitwa anzi munhu wandishazorova neshamhu akaita zvekunyangadza ndiye anozondipa mombe 5 yekuzoripawo chiremba kuti aite. Handina kupinda panzwa mombe 5 apo munanzi acharowa neshamhu ndiani? akapisa nekudzura. Alright. Vamsore mama, inhangu haisi nhau yekupokana nedare, asi ndandiri kuti sekunzi savada zviita kuona kuti nguva inenge yazotiperera tisati tanyatsosvika pakuti kutsikana matare edu tese semhuri atapiwa. Saka inini pfungwa yangu ndekuti dai tamboti unganise mhuri tikunzwisa kuti dare tingarizadzise sei, tione kuti tese tinowirirana here nekuti tizodaidza chiremba pagokwanisa kuya mumusha medu pagotigadzirira. ndo pane pfungwa dzangu. Ndiani anotara? Ndiani zita mutara? Steni mujuru. Mujuru hapana pekuti muchaungana futi. Mutori pamberi pamambo. Hamusi wasungwa maya mega uzisa pamberi pamambo. Nenyaya yekuti kuungana hamuwirirani. Hapana chinofamba mberi. Kuti kana mapamberi pamambo, mambo ndiye achaona kuti zoendwa here. Pamwe mungauda pamwe uri wega Steni suri kuzvida nemhuri yako, padzimwe mhuri dzese dziri kudini dzinozvida. Mambo ndiye anopa kuti ngazviitwe. Kazhinji kana zvinhu zvine dambudziko, zviri zvokuti zvinunure mhuri. Pamwe ungada usiri kutambura kana kuti usiri kunyanya kudzimikana, but kune vamwe vari kuita muri kunzi muende palevel imwe chete, mudanane seumhuri hwenyu. Ndatonzwa kuzarora kunzi mutori neupfumi huri kwamuri waChaminuka, dai toro hwemhuri yenyu dai zvaitoendeka mberi. Ndio imba yana effect mujuru.
Handi muri wazukuru wedu ere. Muri wakwasha. Pane pandisina kuzonatsobvisa zvakare pandiri kuti ndijekeserwewo. Isusu tichiita mabira, tinongoita mabira ekuchema mvura emuna September nebira rekutenga inoitwa muna April rekutenga zvirimwa. Pozoitwa tsika inoitwa mabotedzi kuti wakwanise kuruma muriwo. Saka apa ndanzwa kuti chinzi mabira musaitire kubanya, itirai kudzimba dzenyu. Asi tsanangudzo yanzi pabanya musaregedze kuita miteuro yepo. Saka ndaikumbira kuti pakwanise kujeka kuti asikatambuka kuno. Mabira amuri kutaura ayo wani ramataura remukoerere adidi. Ibira rasabhuwa. Iro isusu kana tichiita panosumwa midzimu yenyika yese, midzimu yenyika yese. Maakusanganisa mabira mairi. Rataurwa kuti pane bira rani, pane mudzimu waChaminuka. Handiti wasiyana nemabira amurikutaura. Kana muchiita mukuerera handiti rukoto kana muri kurwita irwo rukoto ibira rinoitwa mani mamakonero handiti. Saka hamungarisanganisi nezviri kutaurwa kuti kudzimba dzenyuwa aitaiwo mabira enyu handiti. Amuri kutaura ese mabira ehumambo handiti. Ndo pane jekeso rinokuti izvo manje imi murubva mati taita yayo tatoita protection yemhuri yangu. Ndo zvirunzi aiwa potai muchiitawo mabira enyu asiri ane zvakanangana nechi handiti. Mapanzwisisa here? Hakusi kuti zvirunzi regerai kundoita mabira rerupoto regai kuita mabira ekutenda zvikafu zvamapuhwa namusika wano asi zviri kunzi aiwa imimo pachezvenyu itaiwo amunoitawo mumusha menyu rakanangana nemi. Izvo zvakanangana nenyika. Anoendera dzoke zvakare mambo pekuti tsika yaChaminuka ndiyo tsika inogara ichiitwa pabanya padakatsongo. Saka ndo pandiri kubvunza kuti tsika yacho iyoyo inova iri kurambwa nedzimwe mhuri kuti isusu toramba tichiita here isusu wacho tichiteedza iyo yaChaminuka. Nekuti pane tsika yaChaminuka kwozoita tsika yewadzimu wedu isusu. Ndo zvese zvirunzi itaika. Hapana chininga tatoti hapana chikurambidzwa. Idzo tsika dzezvirunzi mese chibatanai muchiteedza tsika dzaiitwa pabanya penyu ipa. Asi musabatanidze mapira moti ndatoita zvandaita pabanya apa ndatoita rekumbowo kwenyu rinonzi itaiwo rinosimudzawo imimi pachezvenyu pamusha penyu. Pamusoro chakanaka ipapo panhau iri kutaurwa ipapanya ndo imwe nhau yaita kuti inoparadzana semhuri. Chaikumbira kuti muti vana vako ndo vagara pamberi apa kawanyatsa kutitsanangurira chaizvo chaizvo. Ndaikumbira watitsanangure pamberi penyu isu sevana, watitsanangure pamberi penyu kuti iwo baba wavo zvawaibudirwa nemudzimu wakasiya wataura kuti kudii tsika iyi nekuti tsika iyoyi isu sevana tikuona kuti inenge yatiparadza. Dai mawapa mukana watiudza mumwe nemumwe vana baboida. Mabzoro ili hadili pale. Dimi kombono. Alright. Saka tautarwa nemudzimu kwa mukanya ba. Aiwa. Takataurirwa na waurongwa kuti Jesu Kristu. Isu tinoti Chaminuka. Wapanda. Wakati iye zvino handichazobuda ndiri pamunhu ba. Ndikuti vana mai vacho vari kuti nhati mama
panenge makutaura muri vana vedu vari kuurayiwa kubvira kumaJudha kusvika nanhasi vari kuurayiwa. Handichaiteba inini kana ndakuuya ndinouya ndiri pamwedzi, mwedzi uchiita jena guru. Imi chenyu kuridza mbira chete. Ndinoreva ndiri pamwedzi wachena wachipirikirwa nerurimi rwavo, watema imi muchipirikirwa nerurimi rwenyu, makaungana pani. Handichareverere ndiri kune imwe nyika, ndiri kudenga pano mwedzi uchiita jena guru. Ndo izvi ratakasiyirwa. Tapedza izvo ndizvo here vamwe vana baba vataura inini ndichiringirwawo zvandinoziva ndezvekuti zvakanzi izvo zvemhondoro yaChaminuka izvi musazoite papabanya, nekuti pane zvinhu zvinenge zvichida kunge zvichizoera pamushurunyika. Saka kutamba zvenhingi zvemhondoro munozozvikanganisa. Itai mapira mudzimba dzenyu muchiridzambira murimo. Zvemhondoro izvi siyanai nazvo, ndo zvandakanzwawo zvichitaurwa. Zvemapira muritoridza mudzimba dzenyu, zvepapa siyanai nazvo, ndo zvakataurwa. iwe uri mwana? Ndiri mwana. Ndo vana baba. But vana baba vari kukutaura wese ava vari kudzungudza kuti zvauri kutaura sandizvo zvatakasiyirwa. Ini ndakaenda kura time yakafa baba. Wazviona? Taurema chokwadi ini ndiri kakomana kekupedzisira, ndakakura ndichirara pairara baba. Saka nyaya dzese dzaitaurwa zhinji dzacho ndaidzidza. Kutaura chokwadi wakataura kuti homwe yangu kana yaenda, chamunoita imimi munoridzira mbira mudzimba dzenyu, nekuti munezenge makuti mukuita zvamambo munozozvitadza zvinozopedzesa mhuri. Ndo zvandakanzwa vachitaura kusvika ndikure ndichimuzwa vachitaura shoko iroro. Ndodayira kuti zvataurwa nachiremba kuti waite mabira mudzimba mavo zviri kuda kungoenderana. Asi chiremba titiendere, unokwanisa kuona here zvaataura kuti unoda kuuya banya, handinoda kuuya kuti ndiite sei? Ngaindibvunze changamiri. Ndisikaziva kuti hanzi ndichada kuti pandinouya kuuya pabanya. Ndoda mombe 5 ligadzire basa renyu. Pabanya pachenurwe uye rovai makuva. Okay. Zvichirova kuti ari kuti pabanya hapana kunge pakanaka. Vanhu vataura zvepabanya kuti pabanya hapasina kudini, hapasina kunaka. Akati chiendai munoite mudzimba dzenyu mapira mudzimba dzenyu, nekuti pabanya apa pakashekererwa zvakanyanyisa, hapasina kudini kunaka. Pakutaurwa kuti pabanya pashereketwa, pakaiswa dombo rakaurwa, pakadzurudzutwa guva rachangamire nasekuru wedu, ndokuiswa tsvina nezvimwe zvakadaro. Saka ndo panzina chiremba panzvimbo ipapo pashata nezvakaitwa izvi. Panoda kuti chiremba wauye wamutsiridze parwiswe kune munhu akaita ndo panotangira nyaya yekushatwa papo. Shaka pabanya zvichireva kuti panouya chiremba, I think ndo nekuti ndezvemweya izvi, munokwanisa kuchimubvunza kuti tochiungana here pabanya kana kuti pabanya harichadii? Watsanangura changamire. Basa rese richaitwa pabanya. Ndo panzima richaitwa basa rese. Saka ipapo ndo pamunozonzwa kuti tochikontinya here pachena, tochikontinya here tichienda, kana kuti isusu taakuti pabanya pedu apa vanhu vaende mudzimba, kana kuti tine mabira atinenge tichizoya tichiite kontinya chii. Mamzwe changamire. Ndofunga sekunzwisisa kwangu nhoroondo yakakosha, inhaka inenge isirwa kuwana isu tiri sedzinza. Ndakumbira kuti vana baba weda si ongani washanu wapambira apa pamberi penyama. Ndakumbira kuti watsanangure pamberi penyu
zvaitaurwa kana kuti zvawakasiya wataurirwa vana baba wedu wachitaura zvavo zvemuchinda inga pabuda pfungwa mbiri wataura kuti aiwa takanzi musachaite pabanya wakati isusu takanzi tinoita pabanya handiti tikati dare iro munozondoridzadziswa pataura chiremba muchinyazoribvunza wekumweya waripo wokupai direction anenge aramba hake anenge aramba direction inenge yabuda nemweya nekuti pabva pfungwa mbiri uyu arora kuti isusu takanzi musachaende pabanya endai kudzimba dzenyu handiti avo vakataura kuti takanzi tinouya pabanya tichita chii asi tichazenge tichitaona jena guru ndorinezenge tichititaurira handiti ipapo saka dzavapfungwa mbiri but inini handikwanisi kuti right izvozvizvi endai mundoiti pfungwa yeuyu kana kuti enda siyai pfungwa yeuyu kana kuti itai yeuyu siyai yeuyu ipfungwa mbiri dzadii chiremba ati ndiri kuuyapo kuti tichenure pabanya nekuti paapanyangadzwa handiti aripo ndopaachakupai direction kana akupai direction normally toti wanondotedza wanotedza wanoramba wanodii nekuti hatingati manikidzi munhu kuti adi atendere chitendero chaasingatenderi handiti saka iyo yepabanya uye mubvunzo wako I think wapindurwa kare ichienda kutaurawo pamusoro mambo kuda kutaura pamusoro penhoroondo yekutaura navakomana zveshuwa nhoroondo iyoyo inogona kunge iri imwe chete pavari kuti pabanya panguva iyo yairevareva mhepo kuti pasazoitwa saizvozvo zveshuwa pakazoita sara pavana akazotaura kuti chiwakai imba yemuchembere ndomamuchazosara muchamabira zveshuwa imba iyoyo yakawakwa ndo yanga yakuitirwa tsika iyoyo mubanya umu makusiyiwa zvedu zvewadzimu ndo imba imwe yezvimwe zvinhu yakapiswa izvozvi yatokutaura nezvazvo saka inhoroondo imwe chete asi inhoroondo maitiro yaakuitwa nekuti pakazowakwa imba yataiti yambuya makanzi ndo mamuzosara muchiitira tsika idzodzo asi imba iyoyo ndo yakapiswa yezvino iyo chakamere wana kutaura zvinhu zvimwe chete chete tinota imhuri vane magariro avo awawa zvikuru awanonzwa kubva kunana baba vana baba ivo pachezvo vakanzwa kuna baba wavo but wese wakanzwa zvakasiyana ndo zvatakakutaurwa panapa kuti ngei muri nimi mapanduka pachezvonyi hamusi kuirirana ivo maforesi enyiwoya ndo vari kukupai wrong information uyane yake but chamanakirwa nezvezvo nechekuti mese makuchienda pamwe chete iwo kana futi wanga wasingazivi kana wanga wachizwa maakutangira pamwe chete ndopanzina mambo anenge asingadi ochiregedza akaita zvandi asi zvavhurika wanenge wachiita wacho woita zvinhu zvimwe chete ndo zvasawambanaba lazi uyu muduku uyu handiti anga achiri muduku tichiona zera rewawa kuti awa wakomana uyu kuti anyatsonzwisisa bavo sekuru wenyu asati wafa imimi nezvaari kutaura uyu anokurasisai nekuti wakagara wachizwiwa nana baba wenyu ndo wakuru ava kwemakore angakuzviite nekuda kuti anzi mukuru asi iye ari wekumakumbo ndichitarisa zera racho ndotoona kuti uyu aberekwa dhuze sekuru wenyu wafa kachiri kamukomana kana ndisi kunyepa handiti ndichitarisa mazera asekuru wenyu nezera rake uyu kuti uyu imwere akatorerwa newawa ende haangaiti authority dai riri bhuku ndiri kunyora ndichitarisa handaitora zvaaitaura uyu ndichisiya zvataurwa newakuru wakadii majena guru aya ane authority uyu haana authority tichitarisa kune uyu nezera renyu wakomana imimi mune zera rimwe chete nekuti mune muchimwa doro muchidii muchinyeperana munotora semukomana kuti sababa asi iye ari baba ndichitarisa inini ndotaura kuti awa vane chokwadi kudarika uyu seauthority
Saka mafuta achiri kumhanya achiri kukwana kumhanya kudai miratipedze tinoteerera munhu kana achitaura ataura kuti ndini mudiki but ukuru anohuda ataka kuti ini ndini ndairara panorarani baba izvozvo zvega takutoona kuti taikuru kuti varungu vepano maisatozvii azvike mune maisata kuidza kwawakawaita wakuchatei wakabva wati tiratidzei bhegi remabhuku aitaurwa namambo tikati pakakiyiwa ndobva wapfuura pane kipa nepfuti ndobva wazarura ndokuzotora homwe yemabhuku enyika dzese kusvika kunyanza wakagumadenga ndobva wata zvikanzi tatora mabhuku aya aitaurwa namambo pano takutoenda nawo havana kumbofutumira kuti vadini kana akatakurwa ese zvokutoti pamwe musimo munomarisa pemumwe pamwe musi mabhuku acho arino nekuti vanhu hatizivi kwavanogara ndikamwana kangari kwere kananga chitoyamwa itatamadzera hatisi kukushora pamusoro imamo ndati kukumbirawo baba vambotaurawo zvavanosika vanenge vakuru ndakanzwa vachiti ndoi ndakarera mwana ndikaya vambotaurawo ivava vari paneivava next ivava ava kupedzera vamwe vachi ivava vapedza kutudzaiwo handitaurayo chokwadi ndechipipa ini handinawo ndinopikisa baba chendinoziva ndechekuti ini ndakabva pamusha ndemwana ndichienda kubasa asi ndisati ndaenda shoko randinoziva ndiroro rakanziwa nna wangu kana ndaakuenda ndaenda indisisipo musazoti taakuteedzera zvaiita baba wedu zviri zvamambo nokuti hazvisi zverudzi rwenyu chenyu chamunoita kuchengeta nhumbi idzi nekuita mabira nekudii zvese muri kudzimba dzenyu mukati taakuteedzera zvaiita baba wedu muchakanganisa muchifunga kuti muri kuita zvakanaka muzokanganisa ndopandakazivawo chete papa zvinhu zvakazotaurwa mumasure handizvizivi asi izvo ndakazvinzwa nenzeve dzangu ndandifunga kuti tikada kubata mazuva tikutotaura tinoona kuti pari kutopikisanwa futi ndozvangobva kakuzeri kwechirungunzira muwirirana toramba titotedzana kutaurirana nekuti zvinhu asati zvagadziriswa chiremba akauya akaita kuti vanhu muwirirane muronge chinhu chimwe chete zvinogona kuita nokuti zvautotibatawo neso tikuti tikanzwawo kutonzwa uku kuti unyatsoone kuti zvino toti kudini mapato mairi pamusha mumwe chete ngekuti hamuna kuya kuzotongwa panapa ndimi maya kuzviputsira pamberi pamambo kuti tibatanidzei mambo nyaya yenyu ndeyemweya chinokubatanidzai mumwe mweya wamambo ukasakubatanidzai mweya wamambo kwamabva uko anopiwa mhosva namambo kuti iwe ndakautibatanidza mweya wangu unozvigona ukapiwa mombe dzaukapiwa idzodzo kana zvisina kupera mambo anesimba unotora mombe idzodzo kwaari wese mumwe haangokudzoseriva kana kusiya zvakadaro vanotsvaga munhu hawaperiba vanhu vemweya wamambo makoni hawaperi asi tine chokwadi chekuti zvinopera kuti nyaya dzatakuita panapa dzadzenyama imini maya kuzoda kuti muende pasi pe1 umbrella mambo wakutaurira chimwe chinhu chandabata panapa tikuona kuti mukati menyumu wamwe vanoda kutsaudzira kuti zvinakire chitendero chavo wamwe vanoda kutsaudzira kuti zvinakirewo iwo saka makuzoita imba dzimwe mbiri dzikawirirana inhu zvoda makuwirirana nekuita wani kwenyu mambo wati kana mataurirwa zvekuita nachiremba wanenge wasingadi vongobva kamwera mamburera woitawo zvei asi chegedzana zvozotaura futi nezvekuku ngekuti hamusisirira matobva awotaura chiita zvinhu zvavanowirirana chete chete
Iwo hauna kugara naye, wakangori kutauni handiti? Wakangori kutauni? Pazotaurwa zvese zvataurwa nevanhu tichienda kutauni. Wakanga wava kutauni? Iwe wakasiya kutaura wakazosara ndio wakanga wari kumusha? Ngoma wese kunge wari kumusha. Asi iwawa ndo wakarera uyu, ndizvo ka? Iwe ndiye akarera uyu. Saka anovari kutaura nekuti chii? Taura tinzwe. Pamusoro nyaya yekuti zvakasiya zvataurwa zvakare ndo zvataurwa nevarume vaida. Zvino zvakafanira kuti ticha anogona kuti 2+2 wana nhasi uno oti ndi4. Mangwana akazouya wamwe wakanzi takati 2+2 ndiani, wamwe wati ndi6. Saka ndo zvinogona kuita pana ana baba ipapa. Saka hatingati ari kutaura chokwadi ndiupi, nekuti zvinogona kusiyana. Asi ini zvandakanzwawo ndinenge ndatokorenzera pamudiki wati papa. Ndo zvakainzwawo zvichitaurwa kunzi musazoite zvamambo izvi, munoita zvemudzimba dzenyu, muchipira mudzimu yenyu, izvi hamuzozvigoni. Ndo zvatakanzwawo. Okay. Right. Iwe newe tochidivhara kana ininiwo ndikudawo kuwedzawo kupupurawo kuti vamugorana 65, 66, 67, 68. Tichipota tichiendawo ipapo manguva yacho iyoyo tiri vapere. Asi tichiteererawo mashoko pane pabuda mudzimu. Taura chokwadi mashoko ewaini ndakanzwawo nekuti mhepo homwe yangu yandakagara inoyi kana ichinge yatata yadzama, imi vana vemhepo iyi, vana vehomwe yemhepo iyi, musazombofe makadini makazviita izvi. Ndokuda kwekuti muchatsaudzira nepasiripo mukapedzisa chi mhuri hamuzozvikwanisi. Itai mabira aya muri mudzimba dzenyu. Izvo ndakadini ndakazvinzwawo. It's okay. Right. Uyo newe umtaura nemadzimai todo 1 or 2 anotaura. Ini ndiri kuda kuti tsinhirei pataurwa nana baba. Isusu tiri vana vadiki, ini ndakakurira hangu ana sekuru, asi takazotaurwawo nana baba uye takatosvika inini ndakatosvika kumusha kwangu sekuru vangu vachiri vapenyu iye waisvikira. Tichinzwa nhoroondo tichizotaurwa nana baba sekuru vashaya, taitaurwa kunzi nhoroondo yaChaminuka ichibva kana neutai tichiridzira mbira mubanya imomo. Nhoroondo yaChaminuka ichibva kuGreat Zimbabwe. Kana homwe yacho yashaya yemhondoro iyoyo, nzvimbo yacho haizofanirwe kushandiswa pakuitwa mabira, nekuti munhu wacho homwe yange haisisikomba, anenge wakuitira kudzimba dzavo. Zvakangofananawo nekuti yakabva kuGreat Zimbabwe mweya uchizoenda kwaRwizi, wakangoita zvimwe chetezvo padungwiza. Uchizosvikawo pana sekuru wedu. Saka nhoroondo yacho yekuti panenge ngakoti nzvimbo banya racho. Asika zvauri kutaura iwewe kuGreat Zimbabwe, vanhu vanopachengetedza. Iyo ukaenda padungwiza apo vanhu vanochengetedza. Saka apa kuchengetedza aka kwekuchengetedza chete, asi vane misha yavo. Saka handisi kuona chamuri kunetseka naimimi. Chiro chipo chamuri kutaura chiremba kuti munoita mabira mudzimba dzenyu, asi apa ishrine. Dungwiza ishrine. Mhuri yaRwizi pachitungwiza. Mhuri yaRwizi umambo hwavo izvozvizvi mhuri yapasi pamiri ndiye akanga ari Chaminuka pasi pamiri. Mhuri yacho izvozvi iri kumhondoroko ndokwane umambo hwavo. Asi apa padungwiza
iwo waripo wanayo wanaso seke waripo wanayo muzvari wekwamagoni seke muzvari wekwamagoni vazukuru vedu pa ipapo patori neshiraini yani panotozikanwa kuti apa ndipani vanhu vanoda kuendapo vachindokamba masimba vanotoendapo vachindodini vachipanamatira vachirarapo vachinamata vachidini handiti Great Zimbabwe ndizvo matonjeni ndizvo nzvimbo dzese idzodzo dzinoyera ndizvo hadziparadzwa dzinochengetedzwa ndozviri kutaura chiremba kuti asi papaitwa urombwa unoda kuti hutsvairwe nzvimbo iyoyo hairegedzwi hakuna mweya unotaura kuti chibva emadini ponotogara umwe munhu achidi ipapo inzvimbo inotoyera ndochivanhu chedu ichozvo kubika madoro muri mudzimba dzenyu hongu but kuti imimi mweya waChaminuka hausi wemhuri handiti tikaona izvozvizvi Chaminuka watapedza kuwekapo anga ari muyeradziwa handiti wana rwizi aiwa anga asiwe shawa hamuzvizivi Chaminuka apo pasi pamire haisi shawa ndiri kukudzai pasi pamire haisi shawa pasi pamire iyeyo ndio irwizi ega haisi shawa waira dziwa achizobvapo wachiuya apa anga ari papapa aripo ndishawa seke ishawa yese but mazarura pasi pamire haisiri shawa endai mundorisecha izvozvo haisiri shawa waira rwizi seneme kuti rwizi ndiwo wanoyera sawe dziwa urwizi rwawo harusi rwekuti chii but mutupo wawo ndiri kuudzaini taura inini because matare eyayo ndinawo haisi shawa pasi pamire wana pasi pamire ndiye akanga ari Chaminuka pasi pamire haisi shawa moyera rwizi right. Asi anga ari mudungwiza riri kutongwa nevana vaHarawa arora seke mukuzvare wekwayo kwamagoni wana efeti waenda ikoko vari wazukuru wedu ndinozviziva izvo ari kupi efeti akafa akashaya ndii waenda ikoko vari wazukuru wedu wachienda ikoko saka tiri kutaura kuti mweya waChaminuka wakafanana nemweya waneHanda kuti hauteeri kuti uri wedziwa uri wesoko uri wechinyi imubaba wenyu wanga waiyere chii isoko wakauya kusoko nekuti unongotenderera as long uri mudziti 12 tribes dzakauya muno muZimbabwe kana muchiziva nhoroondo ye12 tribes dzakauya muno muZimbabwe ndo maunotenderera haubudi mu12 tribes idzodzo saka hausi mweya wekuti munotaura kuti imimi pakange paine mukurusa akadaro imimi munotaura kuti aiwa hatiwaki shiraini kwete nyaya yenyu yakaika asi kuti uyu mweya uyu hauchabudi mudzinza menyu saka musasanganise zvinhu zviri kuti pamunondoita handiti gowa makawaka dai muine mari mungadai muri kuita makamboenda kwakubajohani paiwa pagomo pagandadzara pana kambopaina makambopaina pakaitwa sei gowa ravo rakaita sei pakawakwa handiti nekuti wane mari
ivimi hamuna mari munovakawo banya rinoita nekuti sekuru wenyu hana kukusira ichi mari asi kunova nemari wari pakati penyu ipapo munondovakawo banya rakadaka rechirungu remazuva anaya rinoratidza kauchurawo zviro mabasa aitwa nani saka hazvirambidzwi maka wako handii mamakoni maka wako ndetozvikozarura mopinda ndizvozvo achobvapo mamakoni ndizvozvo ndo zvatiri kutaura kuti mese hapana akayeka asi nhau yemudzimu manje ndo uri kutaurwa kuti kana anga kutunikira kuti aiwa imi musazouye muchiti munoda mudzimu wangu hamuwani ndo kunzichi mudzimu wenyu munondoitira kui maakukanganisa zviro zviri muri kupanzwa muri kukanganisa zviro zviri muri kusanganisa zviro zviri chekutanga endai mundovake musha wakanaka pakange paina chaminuka sekuyera kunoita paseke pachidumbuizana sekuerenga kunoita matonjeni kuyera kunoita njerere kuyera kunoita Zimbabwe ruins izvozvo hazvikonesi kuti mungadai muri kutotaura kuti totoda kuti hurumende iite nhoroondo izvozvo dzamuri kutopuhwa iuye iite heritage area handi itipo pachengetedze asi kumudzimu chiendai munoita chii henyu mudzimba menyu muchikoshesa chii nzvimbo iyoyo handi kana achii pamusoro mama ndatenda nematsananguriro amaita pakunoti nzvimbo iyi tichiita heritage area ndo pakakonzeresa kupesana kwatakatanga kuita tanga tichiita macontribution achibvisa saka chakazonetsa mai ndechekuti pakazobva paita pakuti pakabva paita vamwe vakabva vatondoti tichiri kuita macontribution tichiri kugadzisa kuti zvinoda kuitwa sei vamwe vakabva vatofanoita vafanotenga vakabva vatesa dombo rataitasira kuti kana zupuko chairo rinouya tichiona kuti zvii zviri kuitika panapa tichiri kutoita zvinhu zvacho tese tiita macontribution zvekuti mukatarisa kuti nekuwanda kwatakaita mukabvunza izvi mukatisimudzai maoko vakaatenda function nevasina kuatenda nechakakonzeresa ndo zvakonzeresa rwendo runo ndo pane nyaya saka I think ndakuparura inyaya yenyu kuti shrine endai munoite chii shrine banya renyu endai munoite banya renyu anoda kuuyawo achikonamata ipapo zvake achinamata ipapo panzvimbo panoyera anobvumirwa handiti senzvimbo dzandakutaurirai dzese idzo dzinoenda munhu anotoenda kunjerere izvozvizvi anondosvika otopinda anoda kurarapo anoda kudii pano vanototi hurumende inotochengetedza vanhu vachisvika vachidaro mambo ndandichikumbira kuti pamhuri yedu iyi semi mukuru wedu pachedaro mutiyambire mweya wokupisa kuti chinhu chinenge chawarwa hatidi moto sezvakaitwa kuti tine dzimba mbiri chaiko dzezvinama zvedzodzo dzese dzichingotsva zvichingonzi hapana ari kuziva munhu zvakaoma kuti chinhu chambovakwa chinongorega chambonzi chapiswa moto wakaipa izvo zvitaakutya manje kuti pamwe mangwana uchangorekana mumba usungirwa dho kana kuona property yacho I think ndakududzirai mamirire enyaya iyi chekutanga kuti shrine ngaindoitwa handiti ndikati mweya waChaminuka hausi mweya wedzinza 1 mweya weZimbabwe wese unondomuka pamadzinza andataura kuti the 12 tribes ndo panondomuka chii mweya iwoyo waChaminuka mukaona panhoroondo Chaminuka nanyakasikana ndo dzanga dziri hanzvadzi nehanzvadzi ani munozviziva ukabva ipapo ukazoenda uyu azoita anga wechitichi aurahwayo anga achi nehanda nyakasikana uyu vamurutaura mwerayo mhofu uyu
muhera uyu anga wechitatu adivi pauneana wakasikana atanga waChaminuka nayo ndio wakanga wari wekutanga kuchizoenda nehanda kwakazoita umwe akazofira kuhondoko anga wechi3 uyu nehanda ndo wechi2 but azofira kuhondo ndeyanga ari wechi3 handi nhoroondo yana nehanda. Saka nhau yekupisa wakapisa wacho munowaziya here kwakuri kupisa nekusaziya nekuti wakanga aine iri wasikazivi kuti aiwa shrine hairewi chiiba hairewi kuti ndipo pane mwongo asi ikurewa kuti irecognition ende mweya ipapo uripo ipapo ndewaChaminuka. Munhu wese anouya achipfugama ipapo achikambawo mweyawo waChaminuka. Saka zvangava muri kutoita kuvaka shrine zvinhu zvakange zvakanaka. Ndo zvandandokutaura kuti even hurumende yaitofanira kutoti ikubatsirei kuti muwake shrine iyoyo. Asi nenhau yekuti izvozvo zvamuri kutaura kuti akanga ari commissioner ari murungu akauya akatora mapepa iyayo akaenda nawo asingadi kuti aziye kuti kwamboine basa guru raChaminuka iyeye akadi akararama. Ende muno maMakoni takutozvinzwawo inini kuti paine akanga aine mweya waChaminuka akanga achidi handiti varungu ikazviita iri nhau yekuti wadi waparadze nhoroondo yedu sekuuraya kwawakaita vanachingaira. Ende zvinhu izvozvo varungu wakazviita. Saka hatingachati nekuti hatisi kuziva kuti akapisa ndiani, asi dai tandokumuziva taiti aiwa aifanira kudzorera mari vanhu kuti vaendesere mberi waite chiitiko ichocho, chiitiko chiri very important. But imimi sekutaurwa kwazvakaita mukungochengetedza pane guva rasekuru wenyu nekuwaka anoda kundonamata musiwo achiwana masimba aChaminuka anotenderwa kune munhu wese, mwana wese weZimbabwe. Kana inini ndototenderwawo kuuya ndichidi panga paine simba guru ndichipaona ndichikumbirawo masimba anaChaminuka, njere dzanaChaminuka, kuona kwanaChaminuka, zvese izvozvo. It means panzvimbo ipapo panotodii panotoera panoda kuchengetedzwa. Sekuchengetedzwa hamungadiwi kundochengetedza kudungwisa uko muchisiya penyu pakanga paine mweya padhuze, vari kudungwiza uko vanotopachengetedza. Pakanga paitambira Chaminuka panochengetedzwa zvekuti nehurumende futi. Saka ipi maitofanira kuuya kunoku maya kwandiri nenhoroondo idzodzo tonyora tsamba kuhurumende kuti itobatsira kuchengetedza nzvimbo iyo. Handiti ndiri kutorwadziwawo pandiri pana inini nemunin'ina wangu nana baba mweya yakatigara andikutoa kunyatsokuzikanwa kuti hapana mweya yaizi waibuda pana baba wedu. Wari kufunga kuti wanasikana wari kunyepera kutsvaga mudzimu iyo wachiti mweya waiitwa waibuda pana baba uri pavanasikana. Izvo zvisiri izvo ine handizvizive. Which is very ndichirwaraini baba ndo wakatsvaga jira waona ndarwara mweya uyu wanetsa wakadaidzwa kuvarume vangu amene ukaona mwana wenyu achimupenyu ndobva wauya wakaona zveshiwa zvisi kuita ndobva wafamba kwawakafamba ndobva wataurirwa kudaro wakabva wadzokera zvekumusha kwakutogara dare pamwe chete nevamwe vavo ndobva wauya ini ndakarara ndazvandikuziva ndobva watsvaga mucheka wandiinawo nanhasi ndiwo chete nemucheka wekupai. Ende ndinozviziva zvechikwadi kuti Chaminuka achibuda pana baba wangu paibuda Chaminuka pobuda anonzi Zhanje. Munhu wekwazhanje ndo wanasekuru wedu wekwachigutiro vana neona. Saka ipapo vana baba kana kuti havasi kunyatsobata here
kana kuti ameno funga yawo wakararamba ukauya tida kutema imene wakakotsira wanapo hawazvizivi kuti mweya unoenda pamunhu umwewo yakawanda. Unokwanisa kunge uri mweya wemadzidza, mweya wenyika, gombwe, woita mweya wemadziwa, mweya dzakawanda dzinoenda pamunhu one. Saka avo vachibuda vanobuda zisekuru rechirerudzi, handiti zvaChaminuka vadii zvasara. Saka zvinhu izvozvo dzidziso yavandoda kutoti vadii wapuwe. Utoripo munhu zvako muzvare aiwa utoripo ndawapa dzidziso. I think wakuona kupatsanura because zvino ukasaziya kupatsanura ukabata chinhu wese wangoine matare mamwewo awarurabanya kudzimba ndawapatsanura matare avo kuti aiwa iri rakamira zvakati, iri rakamira zvakati, ende wavarudzira manje rekudzimba dzenyu rinenge riri remudzimu wani wemhuri yenyu. Ende pamudzimu wemhuri haubudi kune munhu wese, une paunodii, hanzi mudzimu unodii, unoenda paunoda. Vakachangamira vapupurwa vari vaviri kuti zviri kubuda pavari zvakajeka, asi imi mhuri maipa zvokuti makudonzerana uku nouku. Ivo mudzimu iyo iri kubuda pana ivava haitozvidi izvozvo. Wafinira kuti munhu zvikadzi makatowarombera futi kuti wasabude, kuti isabude isajeke haanozviita yepazvakutiro yakatamba namambo kuchitobisa baba vachifa, mhondoro yaikuda ipapo eyo dzimba idzi dzakatsva idzi, imba iyi iri apa ndo zvaichengetwa zvinhu zvamambo zvaChaminuka, zvaichengetwa nanechombo, kwete wana ava kuti vanodzi wana wakawachikoko vanochengeta zvinhu zvamambo, nechombo ndowafanaka wamufururi nanhasi ndo vari kubata nhumbi idzodzi, kwete wana ava. Okay. Right, I think dare renyu rajeka, anobvawo asina kunzwisisa chaanzwawo imhosva yake. tikutonzwa history yatiri kudzidza. Wari kutaura nditete wangu ini, hanzvadzi yababa wangu ini. Kana kurwara kwawakaita, ndini mumwe wacho ndakaienda ini patumwa mwana wavo. Ende zvakaitika zvese, zvavari kutaura zvese ndakanga ndiripo ini. Asi anozondinetsawo inini, ameno mafungiro anosiyana. Mweya nemunhu ndinoona kunge zvakati siyanei. Mweya matarisiro andinozviita inini, mazira andinoita tichiita tsika dzedu dzepamusha pedu, munhu anopoterwa